Asi kana muri kuti chiko imi. Asi handisana mbokudza nyaya yangu yekuti ndakambotizira. Ndakambotizira mugadi jeri ipo pano kuZimbabwe. Ndabhurwa nehama yamai vangu kutsondo kuti akandisvika ndakapfeka madress amai mai vangu iyoyo. Ndafonera mama mumva kuti chino ndiri kutripi mama vangu vari kutripi ipapo. Ndafonera mukoma wangu wamaivai. Zvikanzi tatenda uya kumba kwangu ndakati aiwa maivai chimbondimirirai. Ndafonera mukoma wangu wandaidana naye anonzi Liberty anga ari mugadi jeri. Handizoti achiri kwere. Amva driver amva uya achinditora akati bebe akurowe ndiripo. Kurowa. Imagine dai amai mai vangu yakanditi tatenda wakapfekera madress tokuziya uri mukomana bvisa madress aya muzikuru timbotaura undudzi but vakangosvika vakandizvindikita ndakabuda ropa nanhasi amai mai vangu iyo ndichine ichi chaka mukuti chiko mukuti hapana chandoziya ndakambotizira ini ipo pano kutotizira chandakagara naLiberty 3 months amai vai ndokuzoya akati tatenda uri kufanira kupedzisa chikoro ufanira kupedzisa chikoro dzoka ndosaka muchona nichiwira nemukoma wangu wamaivai nekuti vakandinzwisisa kubvira itenda age mwana anoda kunzwisisa mwana anoda kugarwa naye pasi. Imagine amaivai vaizvida zvemadresera ava azvidi amaivai vanotonditi havanditi musikana maivai vanoti my brother tatenda handi muri kuona but we agree to disagree vakandinzwisisawo engo yangu ini ndovanzwisisa vana vamaivai vanovatafadzwa masisters vanotonditi sekuru tate but ndiri kurarama upenyu semukadzi handi muri kuona